pamusoro mama ndauyo nenyaya yakamhangarwa naSimon Chisule achimhangarira David Chirodza vachirodza. Iri nhau yokunzi vaDavid Chirodza vari kuramba mwana wavo Mota Chirodza ane makore 42 mubereko uye vari kumudzinga mumusha. Ndichakumbirawo Simon Chisule simudze ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura kumashure. Ini Simon Chisule ndinopika pamberi pedare zvose zvandichatauura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tinotendese ruoko rwenyu pasi. Ndokumbirawo David Chirodza simudze ruoko rwerudyi motedzera zvandakutaura kumashure. Ini David Chirodza ndinopika pamberi pedare zvose zvandichatauura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tinotenda. Zvino ndakukumbirawo Simon Chisule muzivisewo dare muchidini kumakagara zvenyu chasakisa kuti mumhangarira David Chirodza. Pamusoro echangamiro dzemakurukota chasakisa kuti ndimhangarire vaChirodza itsamba yandakatambira kubva kuna aChirodza yakauya nemuzukuru wavo achindipa ichinangana nemhuri yedu yekwaChisule. Ini ndiri tezvara wavo nautitsano wavo. Tsamba yanga yakanangana nekundizivisa kuti mwana wamota Chirodza ivo vachindizivisa kuti haasi mwana wavo. Zvino ini zvakandibatawo ndikati mwana akatoreswa birth certificate naChirodza. Vakagara naye iye mwana ane 41 years kutaura pari zvino ari mumusha maChirodza. Vaitaurwa munhoroondo yacho vamwe vacho handivazivi. Hanzvadzi yangu firstborn yemumba medu ndiye akaroorwa naChirodza akashayika kwaane makore ashayika zvokuti tsamba yacho yakandikatyamadza kuti zvaive nani dai zvakakurukurwa vabereki vacho vose nevari kupomerwa vacho vose kuti ndo baba vemwana vari vapenyu, nokuti sitiriwo kumashure nhoroondo dzacho hatidzizivewo. Izvo zvandingataura pachangamiro. Tinotenda baba vaChirodza nokuzvinzwa zviri kutaurwa naatezvara asi mune tsamba yamakanyora tichivanyorera munoti kudii nazvo? Changamire zvakandikatyamadza. Ini ndine 93 years old. Pane nhau dzakaitika mumashure dzakawanda dzakaparwa nemudzimai wangu ini abereka mwana asiri wangu. Nhau takaisa mudare kwaChisule ndakatumira mwana wekwaChisule mwana aberekwa uyu haasi mwana wangu. Akabereka mwana wake mukamwana iye kana kuti akarodzwa here ikoko ane mwana ari pamubheri apa. Mwana iye akashaya muzukuru wababa waatezvara wangu akaberekwa nemudzimai wangu vabereka mwana wacho musikana ari pamubheri apa. Dzimba dzangu dzakasara dzimba 3. Imwe yakasara kuma 7 o'clock imwe yakasara kuma 8:30 imwe yakasara kuma 10 o'clock same day. Zvaitwa nemwana iyeyuyu akaberekwa nemudzimai wangu. Ambotanga kupisisa zumbu nekicheni yekumba kwaatezvara wangu kwaChisule
kuchiweshi vaziva ndikunomutora mwana iye vainesa nhasi mangwana dzinoda kuti vatsotziva nadzo nepropati dzakaparara mukati maiji nemvura magasirina maunga angangadai mushonga wakaparara vanhu vakazivise kumidia ndakati kwete zvaitwa nasatani anitambe zvinhu ndironamata ini tikagara mukazi ndamutora akaivamba akasomereka vana vamwe vaviri ari pashure paimukumana namhangari ndakachikida vongu akati siya zvakadaro gumba runarira mwana nhasi uno mwana uyu ari kundi abusa changa mbiri pamusoro ari zvinhu zvakuita mashiripiti zvinoda kuti dzimwe mwana uyu ukurudzi kwake ndovakumudenza mudzimai wangu aenda kumba kwamwaera kusahwira wenyu angasahwira naye ndokwaitira mabasa akaipa mumba imomo achipiwa imba nemukadzi wamwaera mukadzi wamwaera akurwara akufa akaipa mapangudzo nitaura baba ndayozoreurura ndine chigumu ndakakutadzirai mudzimai ndaimupa imba achirara nechikomba chaibva kwamusana kwakunaka ndiko kunani kune chikomba ichocho chine vana vaiti vari mukushaminya ndakataiwa samoso gumba rinoharira mwana baba ungai gumba rinoharira mwana ndakanyarama ndazosumudza nyaya yekurwadziwa nezviri kuitwa nemwana vana vangu vasikana ava muhanzo dzake vapesana vachapindana pamusha akaita makuwa kuno uyu unoita makuwa kuno uyu uita makuwa kuno unoita kuno vana vangu vapesana vasikana hanzvadzi dzake dzomumba mama yakemo saka zvandibata changamiri ndakananyatsaboa ati zvavazizivo nhau dzandinadzonga dzinomusha wangu saka zvaita zvakaraka mambo kuti tese tizive kuti ini ndikunyepera mwana kana simunyepera ndiri kumbira dare rino rudenzo tinashe mugabe auye pano dzinobhadhara mari ndini mambo Badari kana pane zvamungada kuziva nesikugairi kunge muchibvudzi ndakubvunza akareurura mati shamwari yaadzimai venyu tikanditikewo akapa kuti saka pane vechechi pana masadare pana anoziva here nyaya iyi kana kuti angoreururwa kwamuri chete akareurura kwandiri pambamba muna kana sadare wamakazopirawo ndakapira hanzvadzi vangu ndasakata vaviri vambena ndizangiti pano padare pano mbuya makapirwa nyaya iyi ungu vakataura asi ndakangoti ndezvekumusha kwenyu munoenda kumatare kwachirodza vakataura vaingotaurawo nezvedzimba zvekutsva izvi dzakatsvakirika asi zvekuti ndinyatsozivawo kuti mwana uyu asi wavo kana kuti ndiwani handilambozvibvunza saka ndaitoda kuti kuti ndovanoziva magariro avaita mupapa asi zvokuti kusahwira kwavo akauya achireurura vakatotaura vakataura zvavo ina handida kuzvitorowo kuti ndakangoti endai munotaura neti kumusha kwenyu chirodza indiri kumusha kwangu kuona sokuti nyaya ikai fana kutitora nguva yakareba nokuti tezvara vati vamwe kutaurwa munyaya handivasiye sura ukandachiudza vanhu vavo vari kuvaziva vanhu vapi vanhu vavo ndachirobva vareutsa nyaya yekuti kuti zvakare kana paine kusamuzivisika kana kusafungira zvakanaka panogona kuda kuti paitwe DNA ivo vachibhadhara mari ipi vachibhadhara mari iyo ko nyaya iyi yatomba chena yangomira kuti mambo vachipedzisa pakanaka imi baba vachirodza mambo mota mwana anonzi mwana wenyu taura kukudziwa mwana wangu vati ini nokuziva kwangu asi mwana wangu saka ndoda kuti dare rino naatezvara vangu avo mukubatawo shuwa todedza tese pano mambo wangu ndinobhadhara mari ndini yejeni tese yacho kamba tiitwe public kana tiitwe private zvavanenge varonga ibasi zvavanhu vanenge varonga zvoitwa saizvo
Mota. Ambo. Ndiwe waisakisa kuti dare rinoregari. Hanzi navachirodza muende kuti ine test wewe navachirodza. Pane chakaipera. Haina ndoambe noneta. Pate zvaro. Aiwa inandri kokane nazvo. Zvingaende zvazvo zvakadaro. Asi vachirodza mapomera munhu wamati kunaka kuti ndiye ari kunzi ndiye baba mwana. Ndo zvakataurika baba wangu. Ndinobvumira kuenda ikoko. Nyaya yatingi inoda kuti tifambe nhano nenhano. Zvakanaka kuti timboita nhano iripo pari zvino. Inogona kuzoreba, inogona kushupika. Varinge nekuti tasangana nezvakamira sei. I think ve-Closure Productions, ve-Global DNA, I think vane mafees maviri ani. Kana muchida kuti iite public DNA, vanoita kana muchida kuti iite private, vanoita because public DNA ndo yekuti iye anouya kuzoannounce results ake ari muno mudare. Vachinge vaine vachiita public. Private ndo yekuti munoenda ikoko motorwa matest enyu voudza results. Ivo vanenge vasipo panozovhurwa results iwayo. Handisi kuti tinoda ipi pambiri idzodzo. Changamiri ndinoti sokunyarara vana ndakaita zvinhu ndichiziva yanga iri private. Zvino hameno atezvaro vangu kuti vanoda kuti public here katizvera zama zviri muprivate here. Zvavanenge vadecide ndiita yayo. Tezvaro. Ya mubvunzo wacho Changamire wakati wome wakati rerukei zvakare, asi ndichitarisa upenyu hwemwana kuti pakugara naye for 41 years wozoziva nawo zvinogona kunge zvichimukanganisawo ndangariro dzake. Saka ndofunga zvakanakawo kuti apewo zvakare kuti anozviona sei kuti zvoitwa public here kana kuti zvoitwa private here, sezvinhu zvacho zvakalika kwaari kuti unoda public here kana private DNA? Vanongoita na public, it's okay. Ana public yacho. Vachirodza ndimati muri ready kubhadhara mari yacho. Wangu bambo wangu. Aiwa pakanaka. Arengeregai tita arrangement yekuudza ve-Global DNA. Vanoti kana ichiita public vanouya kuno kuerenga kuti vanoti uyai ikoko. Vanoita zvose munogona kuenda ikoko ndozvinokasika. I think kuenda ikoko ndokunoti kasikei. But zvoreva kuti mukomana anenge akuvafonera abhuka okuzivisai, then moenda moitwa matest acho. Maitwa matest ivo ndo vanozenge vakutipa date rekuti vanenge varedi zvadini. Vanenge varedi ivo ndipo tozogara pasi tochiona kuti vanenge vabuda nezvipi. I think pamusoro pacho zvakare kana pachimbokwanisa kuti paitike tsvakurudzo muchivande wamatauro amati anonzi kunaka kwamusana handiti. Kana paine zvinokwanisa kuitika tsvakurudzo dzacho maybe zvaigona kuzotibatsira futi zvakare. Tichiri ipapo ndofunga zvamataura izvi zvakakodzera kuti zviongororwe nokuti pari kusanganiswa kuti baba womusikana ndo kwamangezvo. Baba womusikana anga acherewawo kupisana kune musha wasiyana nakunaka ari kurehwa. Saka panenge pane confusion zvishova panoda kuti sekutaura kwamaita pamboongororwa. Nokuti anomubereki wakaitwa mangezvo uya akutaurwa namota. Ndikuonawo zvandaverenga mutsamba ari kunzi kunaka.
kana handizivi kuti vachirodza togona here kuwana vangatibatsire ruzivo rwekuziva kuti vana kunaka ava ndevepapi vapenyu. Aiwa, kana muridzi akanga asiri mupenyu pakawanikwa veukama zvatombofana vachirodza togona because DNA hainei nekuti vari biological, togona kutora munin'ina kana mukombe wedzinza racho iro still zvinongotibatsira uzi chiripo apo kutsvagwa ukama Kwakunaka wacho. kwakunaka wachitogona kuvabata kuti kwakunaka ikoko kundau idzodzo kwakarorwa nzodzi yangu kwakarorwa nzodzi yenyika vandakarorwa ikoko kufa kwanzodzi yangu kwakunaka kwatoika pichapindi itobvunza mudzimai wangu iye nzodzi yaatedzwa kuti kuno mukadzi wedare kuno akaita mwana wangu yabo nyaya yacho pairi nhasika yauda kutotite nhano nenhano ozi ava vapikona kunaka ava vapo pano chichiva chekuti vanozowanika here in the event yekuti DNA yabuda ichiti hapana ukama pakati pamota nani navachirodza zvakureva kuti tinenge takuenda kuna nava kunaka kuti panenge pakuitwa another test inenge yaimwe but pari zvino totombogumira panechi vachirodza namota totoona kuti tinenge tabuda nezvipipa tinozvikwanisa kuenderera mberi. Saka mukomana achaita basa rake obva akuzivisa vachirodza torafa nhamba dzavachirodza wagarawo nadzo anokuzivisa kana achinge angoronga toita kuti zviitwe mazviita ndinotenda.